Right, ndinokutenda imesi. Nenguva yatawana kuti timbogoverana shoko, handiti? Amen. Right, tisingandopedza nguva. Nhasi ndinongobata nyaya inoti dzimbei kana kuti remembe chana. Hello? Inoti remembe chana. Ndinobata nyaya yeforgiveness. Chinhu chinonzi kuregerera. Hallelujah. Amen. Ndofunga munhu wese akanzwa kamuka ndibona anonzi take sure dzamani. Pana nokaziva kuti ndinokuregerera in advance. Kuregerera in advance. Yes. Saka panapa nhasi ndinoti after this sermon tinofanira kunge takugona kuregerera vanhu in advance. Zvitese? Amen. Hello? Amen. Tinofanira kunge takuregerera vanhu ina? Amen. Chinhu chandinoda kuti ndiburitse panyaya yekuregerera chinoita kuti munhu ukwanise kuregerera munhu. Pane nyaya hwanoenda kuti munzwisise. Anoregerera ndiye atadzirwa. Maibata? Amen. Anoregerera ndiye aita sei? Atadzirwa. Yes. Kana usina kutadzirwa, hapana need yekuti uregerere munhu. Asi kana uchinge watadzirwa, takutangatora nyaya yekuregerera manje. Hallelujah. Amen. And be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake forgiven you. Yes. Mugara maenda Colossians chapter 3 from verse 8 to verse 15. Hallelujah. Tikanganwirane sekukanganwirwa kwatakaitwawo naKristu. We need to forgive. Sekuregererwa kwatakaitwawo naKristu. Hallelujah. Amen. Vanhu vazhinji vari kutadza kufamba in their spiritual walk nokuda kwechinhu chinonzi kusaregerera. Hallelujah. Amen. Dzimba zhinji kana kuti mamarriages mazhinji adambuka kana kuti aparadzika nokuda kwechinhu chinonzi kusaregerera. Ushamwari huzhinji pano panyika hwadambuka nokuda kwechinhu chinonzi kusaregerera. Zvichireva kuti chinhu chinonzi kusaregerera imhodzi yakashata yapinda pakati pavanhu, iri kuparadzanisa dzimba dzavanhu, iri kuparadzanisa ukama hwavanhu, iri kuparadzanisa ukama hwavanhu naMwari. Hallelujah. Amen. Chapter yataura, we need to forgive as we were forgiven by our Lord Jesus. Meaning kuti kana tichinge takurarama New Testament, it's an obligation yekuti iwewe munhu unofanira kuti uregerere. Hallelujah. Amen. Either you like it or you don't like it, you have to. Yes. Hallelujah. Amen. Nambotara pekutanga ndikati munhu anoregerera ndeanenge atadzirwa. Kana usina kutadzirwa auregereri. Kana takutaura nenyaya yechinhu chinonzi kuregerera, mukaona ndauya mumba menyu ndakuti amai regererai baba, it means pane problem iripo. Hallelujah. Amen. Ukaona ndauya kubasa kwako ndakukuti regerera bosi wako kana kuti regerera waunoshanda naye musemu office imomo, it means pane problem iripo, of which word isingadi kunzikwa nevanhu iword yekuti pane problem. Tiritese? Amen. Kana ndikashanya kupa kwako
ndine nyaya yekuti muve nekuregererana pakati pemukadzi nemurume. Hapana chitsotsi ipapo, zvinova kuti pane dambudziko riripo. Dambudziko iroro ndiro randauya naro. Pandauya naro ndipo kuti zviite muNew Testament, kunyange zvazvo baba matadzirwa naamai, asi kuri kufanira kuti muita sei? Muvaregerere. Kuregerera in advance. Hello? Amen. Meaning kuti tichibva pano, our theme ndiye kuregerera in advance. Uchisvika kubasa, no matter unga usingaonani nabosi wako, the theme is kuregerera ina. Kana ndakutora nyaya yedivhansi, ndikutora zvezvinhu zvausati watadzirwa, ndikutora zveproblem isati apo, problem isati yabatika. Ndinotenda ndiri kunzwikwa. Amen. Colossians chapter 3 from verse 8 to verse 15. Hallelujah. Kana munhu achinge akunze amuKristu, zviri kureva kuti haasisiri munhu wekare, asi munhu mutsva. Ndakamboverenga last week but 1 vaRoma chapter 12 yaiti musafananidzwa nenyika. Hallelujah. Asi panapa this chapter iri kuti tiri kufanira kuti tifananidzwe newakatisika. Kwekupedzisira kwechapter iyi iri kubva yati tinofanira kuti tiregerere sekuregererwawo kwatakaitwa naKristu. Hallelujah. Amen. Kristu nyaya yakambenge yakamira sei kuti Kristu azotiregerera? Shoko rinoti hakuna kana mumwe chete anonzi haazi mutadzi. Hallelujah. Amen. Kuuya kwedu kuna Kristu hakusi kugona kwedu, but it's by grace. Hallelujah. Amen. Kana tati by grace, zviri kureva kuti iwewe state yawakanga uri before Christ yakanga ichityisa nokuti yakanga yakazara zvinonzi zvivi. Asi ndipo pari kunzi Kristu haana kutarisa kuti mhosva yako yakanga yakamira sei, asi chaakaita ndechekuti akakwanisa kukuregerera. Hallelujah. Amen. Ndopakuchinzi nechapter ngatichiregerei vanotitadzira sekuregererwawo kwatakaitwa naKristu. Kana munhu uchiziva kuti Jesu Kristu akakuregerera, you are obligated also to forgive other people. Tiriteedzera. Ndapotaura ndikati kana taakutaura nyaya yekuregerera ndichinge ndapinda mumba ndichitaura namai nababa, zviri kureva kuti pane problem. Ndizvo. Amen. Mubvunzo wangu unoti problem kana tiri mumba inotanga sei? Problem kana tiri kubasa inotanga sei? Problem kana tichinge tine madzishamwari edu inotanga sei? Kuti tizoti pakati pangu naachitsuro pane problem iripo, zvinenge zvatanga sei? Hallelujah. Amen. Chii chinokonzeresa kusanzwisisana? Mukaverenga Bible zvakanaka, from Genesis chapter 1 to Genesis chapter 3, hamumboone masquabbles emudzimba, hamumboone kunetsana kwemadzishamwari, hamumboone kunetsana kwamai nababa, hamumboone kunetsana kwabhosi nesubordinate yake. Asi izvi zvose tinozozviona after Genesis chapter 3. So chii chinombokonzeresa kusanzwanana? Chii chinombokonzeresa maproblems? Hallelujah. Amen. The answer is sin. The moment Adam and Eve vapinda musin, kana kuti vatadzira Mwari, maproblems ese akabatanga kuapira. Tiri kunzwanana? Maproblems ese akabatanga kuita sei?
The first sign problem tinaiona pana Abel and Cain. When Abel was killed by his brother Cain. Kutanga kwechi? Hallelujah. Amen. Saka ndikuti nini mu Garden of Eden makinga msina ma problems before the fall of man. Mu Garden of Eden makanga mwine unity. Mu Garden of Eden makanga mwine peace. Kana tutaga nyaya the marriage. Eve was the most submissive woman mu marriage. Hello? Amen. Adam was the most loving husband mu marriage. But the problem tulikuziona after the fall of man. Hello? Amen. Chichi rumboitika. Ndakataura ini ndikati munhu is a tripartite being. Kana kuti munhu ari muutatu. Ane inonzi a spirit, a soul and a body. Hello? Amen. Zvinhu zvitatu izvi zviri pamunhu mumwe chete zvakadesignwa kuti your spirit ive in control of your soul and in control of your body. Ndikunzwika? Amen. Zvinhu zvingani? Spirit, soul and body. Pazvinhu zvitatu izvi the spirit yakadesignwa naMwari kuti ive in control yezvinhu zviviri izvi. Hello? Amen. So before the fall of man, spirit do engage in control. But the moment chinhu chinonzi munhu chapa makeys kuna Satan, the vice versa was true. Instead yekuti spirit control the soul and the body ndiyo yakanga yakukontrola the soul and the spirit. Saka zvinokureva kuti after the fall of man, body yemunhu, the needs of the body, kind of the desires of the body, ndizvo zvakanga zvaa in control. Hallelujah. Amen. The moment yaunopa your body kuti ive in control of your soul, even in control of your spirit, it means the flesh takes over. Hello? Amen. It means you are now living in the flesh. Wakurarama munonzi munyama. Hallelujah. Saka zvazvinoita ndezvokudai izvi. To overcome problems, tinofanira kuallow the spirit which is inside of us to take control over our body and over our souls. Hallelujah. Amen. Flesh yakapera chinhu one. The moment yaunorarama uri muflesh kana kuti uri munyama, chinhu chinonzi flesh chine midzi. Hello? Chinhu chinonzi flesh chine midzi. Chinhu chinonzi flesh chakafanana nemuti. Muti kana uri mudiki paunobuda, it's very easy kugobora midzi yacho. Hello? Amen. It's very easy kugobora midzi yacho. But the moment muti waunokura yahunde mumunda mako, it's very difficult kuti ukwanise kubvisa midzi iyoyo. Hello? Amen. So we better get rid of the roots of the flesh before that flesh grows. Amen. Tinofanira kuchenjerera midzi yechinhu chinonzi nyama kana muti iwoyo uchiri mudiki, nekuti ukazoda kuubvisa wakura inoita problem. Hello? Amen. So the moment yekuti the roots of sin painogrowa, the roots of the flesh painogrowa inside you, pane problem iripo. You know, the moment yekuti muti iwoyo unoramba uchikura, unoramba uchiproduce zvibereko muupenyu muupenyu wako. Hallelujah. Amen. Hebrews chapter 12 from verse 14 to verse 15.
Hebrews chapter 12 from verse 14 to verse 15. Apa ndikumbira kuti muniverengero ruri rechirungu. Hebrews chapter 12 from verse 14 to verse 15. Yes. Follow peace with all men and holiness, without which no man shall see Lord. Looking diligently lest any man fail of the grace of God, lest any root of bitterness springing up trouble you, and thereby men be defiled. Hello. Tsvagai chinhu chinonzi peace nemunhu wese. Hallelujah. Amen. Hey, tikatadza kubatisisa chinhu chandiri kutaura, nometa kuti wakadanwa zvakadini, une calling yakakura sei, zvinhu izvozvo zvinokukanganisa kufamba mucalling yako. Hallelujah. Amen. Zvinhu izvozvo zvinokukanganisa kufamba mucalling yako. Ndio pari kunzi neword seek peace with all men, without which no man shall see the Lord. No matter the boss kubasa, seek peace. No matter the mai vakakuzvara, tsvaga rugare. No matter the baba vakakuzvara, tsvaga rugare. No matter the mukoma waunobarwa mumba naye, tsvaga rugare. No matter inetsido yako yaunogara nayo, tsvaga rugare. No matter munhu waunosangana naye mukombi waunogara next to kwaari mukombi, tsvaga rugare. Hallelujah. Amen. The moment takukwanisa kugara nepeace pavanhu vese vatinosangana navo muupenyu hwedu, zvinhu zvese zvaita. Hello. Amen. Saka zvazvinoita zvekuti peace haitangiri muchechi, peace inotangira kumba. Peace inotangira kupi? Kana uina baba mumba, tsvaga peace nababa. Kana uina mai mumba, tsvaga peace namai. Kureva kuti dzimba dzedu dzinofanira kugara dzine mufaro. Hello. Amen. Kwete kuti tigare everyday chikotaura mavhesi ekuti ingoti mufaro bedzi kana muchirwa nemedzo mizhinji, nokuti medzo mizhinji inounza kutsungirira, kutsungirira kunounza whatever zvakunounza. Hallelujah. Nyaya iripo ndeyekuti let's have peace in our homes, let's have peace mumakombi, let's have peace mumabasa, let's have peace wherever we are. Peace patiri, let's have peace. Hello. Amen. Identity yako paunenge wakagarisana nevamwe mudzimba yakabira sei? Are you a man of peace? Are you a woman of peace? Hello. Amen. Ngatitsvagei rugare nevanhu vese. Verse 15 ndo painoti verse 15. Looking diligently lest any man fail of the grace of God, lest any root of bitterness springing up trouble you, and thereby men be defiled. Paregedze kuva nemunhu unosvibiswa nokuda kwechinhu chinonzi bitterness. Bible reshona rinoti munhu wokuvava. Hallelujah. Handibvi pabitterness. Handibvi pai? Yes. Tinofanira kuovercome chinhu chinonzi bitterness. Tinofanira kuovercome kuti ukaona munhu unomusvipa woti munhu ndakamuvenga. Tinofanira kuovercome kuti ukaona baba mukuru wekumusha wavasvipa woti ndio vari kundiroya, wotogara uine chigumbu wakatosungira. Hello. Iyi inonyanya affecta kumadzimai, especially here in Zimbabwe. Vanotaura kuti changu chigumbu ndakasungira ndichaudza sekuru kana vauya. Tiri kunzwanana? Yes. Bible riri kuti tiregedze kusvibiswa nokuda kwebitterness. Munhu anoita bitter, ari bitter towards mwana wake chaiye wakagara. Munhu ari bitter towards baba vake chaiye vakamubereka. Hello. Amen. Ini chinhu chandakaramba, even mukabvunza munema anokutaurira chinhu chandakaramba ndechekuti ndikaenda lese ndaenda kumusha ndoudzwa kunzi apo ndipanenge apo apa jingwe sadza ndoenda ndonopadya ipapa. Tunzwanana? Why? I'm trying to seek peace with all men.
Pane vanhu vazhinji vekuti mhorese wekwake inotorwa nebhaibheri ichinzi dawe kwako haakwanisi kuita sei. Yes, it's good. Last week pastor akabata nyaya yelove ende ndakafarira chinhu one. Love neforgiveness zvinoenderana. Tirikutwanana? Amen. If you don't love me, you cannot forgive me. Tirikese? Amen. Chinhu chinokudhiraivha kuti ude kuti ukwanise kuregerera love. Ende regai ndikutaurire, love ine mhando nhatu. Tirikutwanana? Amen. Love ine mhando ngani? The Bible rinobudisa mhando nhatu. Ndakambotaura ndikati ndambotaura pamashura ndikati munhu is a tripartite being, ane spirit, soul and body. Muspirit ndipo munobuda mhando yerudo inonzi God kind of love, inonzi agape. Hello? Amen. Musoul munobuda imwe mhando irimo inonzi ida nokudawa. Tirikutwanana? Ida nokudawa ndo imwe mhando inobuda pai musoul. Mubody mune mhando irimo inobuda zvakare mubody. Hello? Amen. Mhando yerudo yekuti baba namai vanokwanisa kugarisana. Tirikutesera? Imhando ngani? Baba namai kugarisana mumba haisi agape. Tirikutese? Hello? Dzatochiona baba vakaurirwa vanodzinga mukadzi because rudo rwacho rune maconditions. Tirikutese? Yes. Asi baba vakazoura havadi kudzingwa manje. Ndopa zvakaipira. Hello? Kana takutaura panyaya yekunamata hapana munhu ane advantage dane mumwe. Tirikutese? Yes. Kana bhaibheri ichiti ana mai musaureka, ana baba musaita sei? Hapana zvinonzi aiwa varume tinotenderwa. Kutenderwa chii? Haleluya. Amen. Saka nyaya iripo ndati kana rwarudo rwemumba rwakaipira kuti rune maconditions, baba Shalo vakatadza kumita maconditions amai Shalo vanorambana. Tirikuonana? Tinonzwa dambudziko totozoenda kumbata kuti mai Shalo regererai baba Shalo. Handitika baba Shalo taura kuti mai Shalo taura kuti inini handina kubva ndakasosera musha ndakuenda kwangu nokuda kwokuti rudo rwacho rune maconditions. Hello? Haisi God kind of love. Ilove yebody hazvina spirit baba. Tirikuonana? That's why uchiona kana pakudana hapana aropinda muspirit baba, kudanana basi. Tirikuonana? Because ndezvepanyama. Hello? Ndezvepai? Yes, kana isusu vafundisa tombopinde mweya panguva cheyo. Because ndezvepanyama. Hello? Rudo rwachiro nderopai? Right? Asi pane rumwe rudo rwokuti ndero maemotions, rwekuti inini navachitsuro ufriendship hwedu kana huri hwemaemotions musoro vanotadzira tinoburana. Muri kuibata? Harusi rwepanyama, nderomai? Zvinokuenderana nenyaya yekuti zvavari kutaura zviri kuwirirana neni here. The moment yekuti zvavari kutaura zviri kuwirirana neni zvinosvika zvinosimudza maemotions mandiri ndova negood feeling towards him. Hello? The moment yekuti mafeelings angu anenge anegative towards him, problem inoitika ndekuti even the feelings dzinove negative. Hello? My emotions kana anegative, my feelings anenge negative. Uru rudo runowanikwa rwomusoro. Hello? Runonzi taberi kuita sei? Iri kurira. Old Testament ndovaizonzi ganda rinotsigwa nechi? Ida nokudawo. Hello? Yes. Manje kana chinge takuuya ku New Testament ndo panozonzi naKristu dananai semadiro andakakuitai imi. Condition yenyika yanga isingadeserve kuti idiwe naMwari, asi Mwari akaida nokudaro. Ndo paunonzwa zvichinzi Mwari wakada nyika. Chekutanga is to love the world. After loving the world, he gave his only begotten son. Hello? Hakuna maconditions iroro nderokuti uya wakaita sezvauri. Tirikutesera? Saka zvazvinoita ndo paunozona Jesu akuti Mozisi akambokupai mumwe murayiro, asi nhasi ndakukupa murayiro wokuti ida even muvengi wako. The New Testament love ndeyekuti we need to love even our enemies. Tirikutwanana? Hello? Hello? Saka that's why ndichitaura ndichiti even if uri muprayer uchinyatsoziva kuti muvengi wangu ndinhingi, hapana kudzorera marashaku wange. Hello? Hapana kudzorera marashaku. No, go back to sender. Nokuda kwekuti sender wacho iyeye unenge uchimuda. Saka kana uchimuda sender iyeye wakabatwa neshoko raKristu,
rekuti ida muvengi wako haukwanisi kudzorera maresha kuhange. Hello? Amen. Kana uchida muvengi wako, you will know that a witch ndiye vanonzi muvengi. Saka instead of saying a witch must die, you will say a witch must not die. Why? Because you love him unconditionally. Hello? Urundorunonzi rudo rwani wa Kristu. Iyi ndio problem yauraya chinamando chedu chanhasi. We go and quote the Old Testament. Kwainzi ganda rinotsebwa neganda. Kuchinzi I suffer not a woman to a witch to live. Hello? Yes. But tauya ku New Testament kwakunzi love even your enemies. Hello? Yes. Pray for those who curse you. Bless them, those who curse you. Hello? Amen. Right. Saka ndikuti hama dzangu, chinhu chinonzi kuregerera chinofambidzana nechinhu chinonzi rudo. Zviviri zvinoita sei? Zvinoenderana. Haukwanisi kundiregerera kana usingandide. Titezere? But remember, New Testament is an obligation to love me. Hello? No matter kuti ndiipe, no matter kuti ndikuite sei, no matter ndakashata pameso, no matter haundifarire zvako, nyaya iripo ndeyekuti you need to love. Ephesians, guys, Ephesians chapter 4, verse 26. Verse 26. Chinhu chandinoda kuti munzwisise ndechekuti pataurwa pana Hebrews chapter 12 verse 15 pamusoro pechinhu chinonzi bitterness. Hallelujah. Pataurwa pamusoro pechinhu chinonzi bitterness. Bitterness haitangi iri bitterness. Tritese. Bitterness haitangi iri? Yes. Muupenyu chinhu chinoitika ndechekuti kuti izova bitterness inotanga iri a disagreement between vanhu vangani? Hello? Inotanga iri a disagreement between vanhu vangani? Vanhu vaviri vakatadza kuwirirana. Medzisiro yacho mumwe anotsamwa. Tikuzere baba? Ephesians chapter 4 verse 26. Tsamai musingatadzi. Zuva ngarirege kuwira muchakatsamwa. Hallelujah. Amen. Ndati nini? Problem inotanga kuti bitterness izomanifesta muupenyu hwako inyaya yekuti taregerera chinhu chinonzi kunzwanana, disagreement, mukaisiya yakadaro, musina kuisolva, musina kuuya to a unity of purpose, inodyara chinhu chinonzi kutsamwa. Hello? Inodzara chinhu chinonzi anger. Bhaibheri ndopara kutaura richiti tsamwai asi musingatadzi. Zuva ngariregedze kuvira muchakaita sei? Hello? Taita problem yevatendi yekuti baba vakatadzirana namai. Hello? Baba vakatadzirana namai vanopinda mujira neovhorosi for 1 month. Turunzana? For 1? Taita problem yevatendi wokuti nometa ndimai mufundisi vakatadzirana naamufundisi panoita mwedzi mai mufundisi vakatsamwa vakagumbuka. Haleluya. Zvekuti kana kuri kunzi ndiende ndinoti mai mufundisi forgive vamufundisi ava haikune nyaya yacho iyoyo. Inonzwa kunzi problem ndekuti musati makagotadzirwa iyi. Turunzana? Ndakambobvunza mumwe munhu ndikati hey, yanga ichitaurwa nemawife nhasi achiti ndakataurira mumwe munhu ndikati inini I hate go back to sender. But problem ndekuti musati maroiwa. Turunzana? Anomurati kukura kwese kuita ndebvu dzese asati amoroiwa kana aziye muroi. Ora tomboti nandi nakutoti tomboti nandi sandakamboroiwa. Munorati mukoma wangu vakoma vangu vanin'ina vangu hapana tamboroiwa. Sekuru mbuya hapana taroiwa. Ndizvo zviri kureva? Kwete. Nyaya iripo ndeyekuti the moment yatinoramba pazvinhu izvi kaizvi tinenge tichiramba kufamba murudo. Tiri kunzwanana? Saka ndopakunzi nebhaibheri imi vanhu we kana muchinge motsamwa tsamwai asi musingatadze. Zviri kurevei?
Hello? Zvikurewe. Pane kumwe kutsama. Kokuti unotsama asina utadza. Zvora pane kumwe kutsama kuri good. Tinzwana? Pane kutsama kune mabenefits. Asi kozoita kutsama. Kokuti kana munhu chingo watsama unopinda musini nokuda kwokutsama. Hello? Alright, tinzwa munhu. Ndokana ndakataurira vanhu vaviri kuti ndikauya, do you know kuti ndikauya ndichigadzirisa nyaya mumba yababa naamai. Baba vanogona kutanga vari Roma. Vari kupedza vari Roma vese. Mai vatanga vari correct. Nokuda kwechinjunzi kudasi kutsama. Kutsama kukaipira chinhu wani unozviexposa nenyaya yekutsama. Hello? Ini ndikapinda mudare nemunhu anopopota sitereki ndofara zvokuti juu. Nekuti vanhu anyarira kuti zii iye achipopota. Kupopota kwari kuti ari kuzviexposa. Turikuzwanana? Panonzwa dare ridedza kuti baba variraita. Kuna mai ndokune chi? Kune problem. That's why makanzwa pastor last week vakati inini ukauya ndikauya kudare kubva kwako ndichikutonga. Ndikaona wopopota sitereki ndakutoziya nyang'anya kuti ndiani. Ndiwewe uri kupopota. Nokuda kwokuti pati kudare papo you are not submissive to your husband. Turikuzwanana? Baba paunongotanga kungopopota chete kuti baba ndo problem because he does not love his wife. Hello? Because loving your wife haina conditions. Even achipopota kudaro mude. Hello? Yes. Submission haina conditions. Even baba wasingakude submit. Turikuzwanana? Saka pane kutsama kwekuti unongori pa safe side kune ma benefits. Kozoita kutsama kwokuti kunobereka chinhu chinonzi chivi. Tiriteedzera? Saka zviri possible zvinoitika muupenyu kuti unokwanisa kutsama usina kutadza. Uri kubata? Unokwanisa kutsama usina kutadza? Yes. The best way kana usingade kupinda mu bitterness is to resolve a matter quickly. Kana paita disagreement between baba na amai, the best way yekuti usapinde bitterness, resolve that matter quickly. Hello? Amen. Kana paita problem between you and your boss kubasa, the best way enda kuna boss uresolve nyaya iyoyo very quickly. Hello? Amen. Because the problem yatinochengeta chinonzi chibumbu, yatinochengeta tichiti takatsama, problem inoitika i1. Kutsama iko kunobereka bitterness. Ndina mubvunzo. Ndiani anoti nditsama? Rura munhu wani anoti nditsama? Pashaya. Last week patakataura nyaya yerudo. Pakawana munhu wani akati inini murudo wandofamba. Handiti? Kopa kutsama. Abana. Alright. Maita zvakanaka mataura chokwadi. Kutsama kune mhando mbiri. Hello? Kutsama kune mhando chi? Ephesians 4:30. Kutsama kune mhando mbiri. Ephesians 4:30. Regai kuchemedza mweya mutsvene waMwari vamakaisirwa chisimbiso maari kusvikira pazuva rokudzikinurwa. Shungu dzose nokutsamwa nehasha nokupopota nokutuka nezvakaipa zvose ngazvibviswe kwamuri. Hello? Shungu dzese, kutsamwa nehasha. Hello? Kutsamwa nehasha zviri zvingani? Rechirungu rinoti, King James Version inoti anger and wrath. Kutsamwa nehasha. Kutsamwa nechi? Musiyano uri pakati peanger nerwrath ndeupi? Musiyano uri pakati pekutsamwa nehasha. Musiyano uripo uri simple. Kunonzi kutsamwa inonzi implosive anger. Hello? Pane inonzi implosive, inonzi explosive. Inonzi explosive dzinonzi hasha. Mai vakagumbuka
munhu wese anozoona kuti amai vanovava vagumbuka. Tunzwanana? Pana akambona Rize? Pana akamboguma Rize? Rize rine hasha, haritsamwa. Kritezi? Rinonzi explosive anger. Kutsamwa kunozviratidza. Kokuti ukatsamwa munhu wese anoti shit! Mai baba vange vakaita sei? Vakanga vakatsamwa. Kutsamwa zvokusvika pakubvisa hembe. Watsamwa. Ndenonzi explosive anger. Inoratidza zvechokwadi kuti pambe ndandaita sei? Halo, ayo kuti ndatsamwa. Ndandane hasha. Kunonzi kutsamwa. Zvinongoduruvira mauri. It's an implosive anger. Ndasada kuudza kuti kunanonzi pana sikatsamwe here. Bozi ndanga ndichiziva kuti vazhinji tobata kuti chinongonzi kutsamwa kupopota. Kunzwanana? Unogona kupopota mumwoyo mako. Ugotsamwa. Ende inonzi kutsamwa kukapira chinhu 1. Hasha dziri nani pane kutsamwa. Vanhu kana vachikuona kunze vanenge vachiti amai ava vanotadzirwa zvavo bati vakanaka. Halo? Asi vanenge vakasunga nechemukati. Tikunzwanana? Vanenge vakaita sei? Vakasunga. Vakaita kutsamwa. Ndo vanopedza mwedzi vakaita kugumbuka. Ndo vanoti kana makatadzirana 2015 tamuna 2017 vanoti watanga zvegoreke. Why? Nenyaya yekuti hazvina kubuda zviri pai, zviri mauri. Munhu ane inonzi implosive anger. Kana aida kuti anger yebude musati aita sei? Anonoudza ari panext. Zvandaitirwa naanhiya, zvandaitirwa nababa, zvamunoona kudai. The moment yava kudaro, gossip yatotanga. Makuhwa atoita sei? The moment yekuti zvabva pana Chitsuro zvikaenda pana Chitsuro Junior. Chitsuro Junior achipasira kuna Ruzema. Ruzema achinopasira kuna Mai Chitsuro. Mai Chitsuro achinopasira kuna Mai Mkuku. Mai Mkuku pana Mai Chitsuro. Mai Chitsuro back to Chitsuro. Chinoitika ipapo. Zvinodzokera futi. Saka inoumba inonzi a cycle of gossip. Tikunzwanana? And at the moment yekuti zvaumba that cycle of gossip, pazvinodzoka kune vava, even though vakaita zvokuimploda, vakakwarira padundundu, chinoita ndechekuti you become bitter. Hello? Saka either kutsamwa kunounza bitterness, oro hasha dzinounza chi? Bitterness. Chakapira hasha, ukangogumbuka ipapo munobva maruwana wotoita bitter zvokusotana ipapo. Tritese? Asi chinhu chinonzi manje kutsamwa manje unochengeta. Ndipo pari kunzi kana muchinge matsamwa zvokuti baba havaone, chiregedzai kutsamwa zvokuvidza zuva. Hello? It's very easy kuti munhu ane hasha aite hasha oregedza kutadza. But zvakaoma kuti munhu atsamwa kana kuti munhu ane inonzi anger aregedze kutadza. Because anger yakaipira chinhu 1 inoprolonga. Hello? Kana pachinzi regai kupedza zuva makatsamwa, inyaya yekuti don't take long. Makaita sei? Hello? Zvirava kuti namai shumba kuti tikatsambidzana makuseri. Masikati tifunongera kuti tatotamba tese. Titese? Kutsamwa uvariro. Nokuda kuti hakuna munhu asikatsamwa nditi. Tingakunyeberei wedwe. That's why tichiti kunyange ukayamba munhu waMwari unogona kusvika vamuka on the wrong side of the bed. Instead okumuka vari kurudyi unoona wakamuka vari kuruboshwe. Zvisina mira zvakanaka. Vatotsamwawo. Expect that. Hello? Amen. Expect that injaira. Musazofungidza kuti hanzi hatisamwa totombotsamwawo. Kana mukauya kubasa totsamwa. Asi chandakaipira ndokukudza 2 minutes kuti madhiri ako aina asimafara zvotopera. Haleluya. Saka ndiri kuti zvinhu zviviri izvi zvinodyara chinhu chinonzi bitterness, of which kana bitterness yauya inano. Saka mubvunzo wandanawo ndewekuti how do you recognize bitterness in someone's life? Unoona sei kuti munhu uyu kwayo ari bitter mulife yake?
toidentify sei kuti munhu ari bitter. Munhu ari bitter is always complaining about something or about someone. Munhu anogara achingocomplain. Hello? Kana vari baba vanamai mumba, mai anenge achingocomplaina nenyaya yababa kumanext door. Titese? Kana ari boss kubasa, unenge uchingocomplaina nenyaya yaboss. Kana muri muchechi, zvinhu zvisingakufambiri, unenge uchingocomplaina nenyaya yechechi. Hello? Amazana zvikuita mukuru wacho, mazana asitombofamba kana mweya, amazana asitombodai so haasi kugona kuparidza. Hello? Isaidi yechi? Amazana baba itori problem pamumba, mazana asitombotipa mari kana ka1 tungogara tingonetsanisa nechi? Mazana bosi wangu kamutongero kawo akaona kuti akana kumira zvakanaka, vatotanga katomumaka chaizvo. Bitterness. Bitterness haitauri chinhu chiri positive. Bitterness inotaura chinhu chiri negative. So bitterness is always negative. Inogara ichipa negative facts. Inogara ichingochema ichingogunun'una. Those zvinoratidza kuti munhu ane chi? Bitterness. Saka I think tama experts. Takukwanisa kuidentify bitterness patiri panapa handiti? Hello? Haisi kuti kana tabuda muno mutanga kuti you are bitter. Bitter. Yes. Hello? Bitterness is chinhu one. Bitterness is always suspicious. Hello? Munoziva kuti ndikava nebitterness pamukadzi wangu, especially dziri nyaya dze-unfaithfulness. Munoziva kuti the moment yandinorara ndotorota atori nemumwe murume, zvisina kumira zvakanaka. Munoziva? Ndakaudza a friend of mine arota akati, "Shamari, ndakuta musikana wangu izviso anga ane boyfriend." Ndikati, "Right. The problem is you are bitter. It's either une relationship yawakamboenda ukava bitter iwe, ukabatwa rough, saka wangofungidzira kuti vakadzi zvanoita sei? Yes, vakadzi imbwa. Ndozvanoita ngofunga ipapo. Varume vacho vakadzi vachiti varume chi? Imbwa. Chii chinoita kuti murume wangu imbwa? Because you are bitter. Hello? Chii chinokupa kuti mukadzi wangu imbwa? Chii chinokupa kuti ufungire? Because you are suspicious. Chii chinokupa kuti uve suspicious? Because of bitterness. Hello? Yes. Saka bitterness kana ichikurukura haitaure chinhu chiri positive. Inotaura chinhu chiri negative chete. Bitterness inotsvaga munhu wekutsamwira. Kunzwanana? Haidi pane rufaro. Ikasvika pane rufaro inotsvaga kunyonganisa. Tunzwanana? Ndikapinda mbama achitsuro nababa achitsuro vachifara, kana indiri bitter, problem hainetse. Ndongwa zvekanisa 2 seconds zvinenge zvaburana. Tikunzwanana? Right? Saka kazhinji bitterness inotsvaga kutsamwira mumwe munhu. Right? So nekuda kwaizvozvo pane need muupenyu hwedu to forgive other people. Hello? Yes. Hapana anoramba kuti ndakamboaffectwa nebitterness. Tunzwanana? Even ini pandiri panapa, bitterness yakatombondiaffecta. Ndikapedza almost 6 months. Ndapedza 6 months ndichizama kubvisa bitterness mandiri kuti bitterness buda. It took me 6 months. Hello? Amen. Vangana antaura kuti handisi bitter towards anyone. So far. Wenyaya kuti takambokaitsvaka negajani. Right, zvazvinoita ndizvoda so. Ichokwadi kuti varipo. Ana sofa varipo. Ndikandikupe hint. Kana uchida kuona kuti you are not bitter towards someone, haunetse kutesta. Haunetse kuita sei? Yes. Ndokana ndakambozvitaura kuti ndakamboenda kune imwe nzvimbo bandaticha on bitterness. That's my best topic and offer. Hello? Amen. My lovely. Boss, bitterness ndikanyatseparidza chaizvo chaizvo, miso dzinobuda ndichitaura. Tunzwanana? Bandapedza kuparidza, bandati right, 1 on 1 ndichidhila nyaya yebitterness. Bandagara nemumwe mudzimai. Vana mutamai, taura tizo nyaya yebitterness. Zvikanzi inini pane munhu akanditadzira.
munhu yesososo hapa ndi munhu wamwari zvakadii zvakapera. Ndikati ainetsa amai ngatifugame tinamati nemuneziya ngatifugame tinamati kana tinge tanamata zviri simple ndauti kuti kuna Mwari Lord love that person with the same love yamunondidana henyu, bless that person with the same blessing yamunondiita inini. Zvikanzi munhu waMwari bombirai chokwadi ndechekuti munhu yakandigumbura ndikati amai yapita tunzwanana bitterness iri simple kubata. Ingotaura kuti let's pray it. Let's pray kuti that person yeye wangori bitter uri kuti hausisiri bitter paari uti Lord bless him with a double portion of blessings kudarika inini. Vangani are ready for that prayer? Where do we? Alright, pakana. Sikusai mawe. Saka ndiri kuti nini? Mark 11:25 and 26. The moment tabvuma kuti chine chinhu chinonzi bitterness in our lives. Mark 11:25 to 26. Mark 11. The moment yekuti tabvuma kuti pane chinhu chinonzi bitterness in our lives. Yaiko ndeyekuti pane need yekuti tiregerere. Tiri kunzwanana? Muri kuona kuti kwati kwenda? Tadiscover bitterness. Tabata nyaya yenga, nyaya yekutsamwa. Tikaona kuti nezera rauri zvakaoma kuti ndasvika pari nhasi and ndava bitter towards anyone else. Hello? Tikasvika panguva yekuti mudzimba chaimo pane vasiri kutomhoresana nevarume vavo, pane vasiri kutomhoresana nevakadzi vavo, pane vasiri kumhoresana nababa vakamubereka. Ndikati zvinhu izvozvo zvinokuafecta, especially in your spiritual walk, zvinokuafecta zvinhu izvozvo. Right? Ndadaro ndikachiti kana tese tichiti tabvumirana kuti pane chinhu chinonzi bitterness, next phase yangu ndaakuti there is a need for us to forgive. Hello? There is a need for us to forgive. Why? Because forgiveness ku New Testament is an obligation. No matter kuti urikuda kuregerera kana kuti hausi, you have to forgive. Tiritezera. Amen. Right, very good. Mark 11. Kana mukamira muchinyengetera. Yeah. Kanganwirai kana mune mhaka nomumwe. Yes. Kuti nababa venyu vari kudenga vakukanganwirei kudarika kwenyu. Kana imimi muchinge mauya panyaya dzekunamata. Hello? Kana imi muchinge mauya panyaya dzekunamata, kana uchiziva kuti une mhaka nemumwe, kanganwira naye. Hello? Mhaka nemumwe. It means pakanzi mhaka nemumwe pakati pangu naachitsuro. It means it's either ndindatadzira chitsuro kana tachitsuro ndo wanditadzira. Tiriteze? Yes. Kana uchinge watadzirwa, uriwo watadzira, ainetse. But problem inonyanyonetsa kana uri watadzirwa. Kana muchida kuziva kuti ukaenda kunoyananisa vanhu, munhu anonetsa kuyananisa ndaatadzirwa. Why? Nekuti anenge achikupa mafacts ese ari kuita kuti azvisapote pakutsamwa kwake. Tungarana? Wozwanzi imi baba mufundisi makambonyatsorowa here nechepapa. Woti munhu waMwari handisati. Zonzi that's why. Dai kuri kunzi makamborohwa nendenda namai-mufundisi vavo. Zonzi mbobvunzai mai-mufundisa. Zvekuti kana mai-mufundisi vasina kusimba vanoti ii chokwadi zvinorwadza. Hello? Saka munhu atadzirwa kana takutaura nenyaya yeforgiveness ndiye ane problem. But Bible riri kuti we need to forgive as we were forgiven by Christ. Hello? Amen. Nokuda kwekuti isusu takatadza tikaregererwa naKristu, we need also to forgive. Ndataura ndikati forgiveness
It's an obligation. Hello? Munhu wese pano panyika akatadza ende atadza akatosika forgiveness kuna Mwari. Kuna chapter inoti forgive us as forgive our trespasses as we forgive those who trespass against us. Regererai vanotitadzira sekuregerera kwatinoita vanoita sei? Panyaya iyi it's very simple kuna Mwari kuti vakuregerere, but it's very hard for you kuti uregerere anokutadzira. Tiri kunzwanana here? Ndambobvunza ini, ndambotaura ndikati chii chinokudhiraivha kuti munhu ukwanise kuregerera? Love. Hello? Love. Unconditional love. Ndio chinhu choga chinokudhiraivha kuti uite sei ukwanise kuregerera. Mai kuti vakwanise kuregerera baba mumba, it's because mai vavo vanoda baba. Tunzwanana? Kana vasisa vade vanokudza kuti zvabvarani. Inda kupeka mabhegi angu ndakuita sei? Ndakuenda. Hello? Amen. Hello? Amen. Saka kana tinzwisa kuti tese takatadza 4:32 Ephesians 4:32 kana tinzwisa kuti tese takatadza tinodawo kuti tiregererwe naMwari. There is also need yekuti tiregererwe vanoita sei? Vanotitadzira. Ephesians 4:32 4:32. Yes. And be a kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you. Yes. Parikunzi, number 1, be kind. Iva ine moyo, ndo moyo munyoro. Right? Iva ine moyo munyoro. Number 2, be tender-hearted. Be tender. Pane zvinhu zviviri zvandoda kubata. Kana zvichinzi be kind to one another. Be kind to one another. Ndiri kuti nini? Kana vachitsurwa vanditadzira. Kana ndakutaura nenyaya yekuve kind, ndinotarisa handitarise vachitsuru, ndinotarisa situation iri pakati pangu navachitsuru. Hello? Amen. Be kind. Ndotarisa situation iri pakati pangu navachitsuru. Ndobva ndati but chitsuru yokunditadzira kwaandiitawo haasi ngodaro. Hello? Amen. Ndikatarisa situation, kana uri kind ukatarisa kuti matadzirana, then utarisa situation yamatadzirana, unova nepfungwa yekuti I can handle situation. Tunzanana? Amen. Rekanzokorodze. Ndati kana inini navachitsuro achitsuro mukanditadzirani. Inonzi kindness. Handitarise vachitsuro. Ndinotarisa situation pakati pangu navachitsuro. Ndotarisa our bond ratinaro rekuumba the body of Christ. Tunzwanana? Ndobva ndati because of the body of Christ I can handle the dispute iri pakati pangu navachitsuro. I am now kind. Hello? Amen. Kana ndakutarisa nyaya inonzi ye-tender heartedness, ndinotarisa vachitsuro, handinotarisa situation, but ndinotarisa vachitsuro in person. Ndobva ndati no, chitsuro haangambodai. I think there is something chamunetsa, maybe kubasa kwake kwaanoshanda anofanira kunge anetswa nabosi. So nokuda kwaizvozvo I think I can handle this. Tunzwanana? Regarding marriage, baba namai vakanetsana mumba, mai vakasatarisa situation, vakatarisa baba, vanonzwisisa kuti baba pavambobuda vachienda kubasa maybe pamupane zvavanetsa. Tutese murume wangu haasidai, I think pane something. The moment yekuti I think pane something nekuti murume wangu haasidai, you can help that person to overcome the problem. Yes. Tunzwanana? You can kneel down. Ukwanisa kunamatira murume wani
wako. Why? Nokuda kwekuti waziva iwewe kuti zvandoitirwa nemurume wangu izvi hazviitike, uyo haasi murume wangu ari kuzviita uyu, there is something else. Tirikunzwanana? Saka unokwanisa kupfugama womuita sei? Womunamatira. Or else unotarisa situation, hauchatarise the offender, wakutarisa the offense. Obatiya. Asi mukuroti kusanzwisana kwatangoitawo mungaita kuti tibve taparadzana. No, I can handle this. The moment yawadaro ini ndikati gogogoi ndauya kuzokuyananisai antore 5 minutes. Tungana antore 5 minutes. Problem iri kuita kuti nyaya dzinedzi mudzimba dzirebe uye zvechidzitadze ndedzekuti vanhu kugara tiri muflesh. Hello, the body is in control, my emotions achiti controller, but the issue yekuti the spirit are in control here our body and our soul. Chinhu chinoitika chekuti akambopedza 2 minutes zvezvatonaka kugara tirichezera. Hello, mubvunzo wandanawo ndewokudai so, who is responsible panyaya yeforgiveness? Baba namai vatadzirana. Handiti? Anganditi baba vatadzira amai mumba. Baba ndo vatadzirani. Who is responsible to resolve problem? Answer ndeyekuti mese. Hello? Answer ndeyekuti atadzira kana kuti atadzirwa, mese you are responsible to resolve the matter. Hello? Ndo pari kunzi newedi kana uchini wauya kuzonamata woziva kuti inini nehama yangu tine mhaka yatinayo, buda wende and resolve your issues, then you come back. Tirichezi? Alright. Matthew chapter 5. Iyi ndeyekutadzirana kai. Ndikuda kuti watadzirwa iwewe wacho ndowatadzirwa. Matthew chapter 5 verse 23 and verse 24. Matthew chapter 5 verse 23 and verse 24. Mapedza mukamaenda Matthew chapter 18. Naizvozvo kana iwe uchiuya nechipo chako paatani, Yes. ukarangarira ipapo kuti hama yako ine mhosva newe, usiye chipo chako ipapo pamberi peatani, uende umbondoyanana nehama yako, ugozouya woisa chipo chako. Right, ngatibatsirane. Kana zvinzi hama yako ine mhosva newe, zviri kunzi ndanatadza. Hama yako ine mhosva newe. It means wewe ndiwatadza nditi? Ndizvo? It means wewe ndiwatadza. Right. Saka ndopari kunzi kana uchingouya nechipo chako, giving. Hello? Giving. Mwari ngatise zvakanaka. Mubate chapter iyoyi. Kana uchingouya nechipo chako pa altar. Hello? Tichaibata kana chinoita kuti cheuri giving. Iwewe ndoonera nechipo chako pa altar. Hello? Saka ndopari kunzi kana uchingouya nechipo chako pa altar, wobva wayeuka kuti pane hama yangu ine problem neni, dzokera woenda unoyanana nehama yangu. Kana wayanana nehama yako wodzoka nechipo chako chauzochisa paaltar. Hallelujah. Amen. Matthew chapter 18 verse 15. 18 verse 15. Saka ndati either you are wrong kana kuti you are right, you are responsible to resolve your issues. Enda unosota ma-issues newe kwako. Yes. Kana hama yako yakutadzira. Right, iyasiyana manje. Pane vambonzichi. Kana hama yako iriyo ine problem newe, which means ndiwatadza. Iyi yakuya manje yakuti kana hama yako yakutadzira, which means iwe ndio wa correct. Hama yako ndio ya wrong. Andika chichidonzi uite. Enda umuudze mhosva yake. Iwe naiye muri vaviri moga. Kana akakunzwa wadzora hama yako. Right. Kana iwe uchingowatadzirwa, enda umuudze mhosva yani yake. Shamari inini muri tu. Ini nazvo nakundifadza. Mashoko akaita sei awakataura. Handiti?
mobva mataurirana, mobva maregererana. Machapters maviri aya yekuti iwewe ndiwo watadzira neyekuti iwewe ndiwo watadzirwa arikuratidza kuti either uri wrong kana kuti uri right. You need to go and resolve your issues. Tiri kunzwanana? Hallelujah. Saka iyi manje inini wedwe ina handikudzidzisei chinhu chandisina kuita. Hello? Nokuda kwekoro yakaiswa mandiri naMwari, one day I was forced kuziva kuti handikwanisi kumira paaltar kana ndiine hama yangu yandisiri kunzwanana nayo. Hallelujah. Zvakaitika rimwe gore ndezvekuti pane chinhu chakaitika chekuti a friend of mine akamira muchechi achiparidza. Then mention my name, banditsonda. The moment ndakazviziva kuti ina ndikwanise kunamata kana sina kuenda kutaura nama yangu. Kurungana ndona nyaya forgiveness. Ndakaenda ndikashamari. The moment yangu achiparidza here. Audio yanga ichitorwa ichikandirwa ndiri. Chikunzwa sezvongo achitaura. Ana kufarira nezvawaita sei nezvawakataura. The moment yadaro akati anoziva it's because 1 2 3 4. That's all right. If I am wrong pa issue yakadai so, please forgive me. Tunzanana zvikanzi you are forgiven. Ndikati iye bati kana ndakaita wrong pakukuparidza, please forgive me. Ndikati you are forgiven. Tukunzwanana? It means no matter kuti ndiwo watadzirwa, iwo wacho ndonogona kutokwira bhazi kutonanga kuwedza kutonoti hey wakatadzira ke iwo bhati yes pandakakutadzira it's because you wakanditadzirawo. Oh but on my part please may you forgive me pandakatadza. Iwo bhati forgiven is granted. Oh but please forgive me zvekare pandakaita sei pandakakutadza. Hello. Amen. Saka nyaya yekutaura forgiveness inoshowa kuti forgiveness is two-sided. Tunzanana? Inini ndikauya mba mako especially wanetsana nemurume chenjera kuti mese munokumbirana ruregero. Tunzanana? Bosi kazhinji ngati inini mai vanogona kutanga vari correct vopedzera varwrong nenyaya dzekupopota. Handiti? Saka zvazvinoita zvekuti iwewe I need your part. Yawakaita something chiri wrong. Say, my wife, forgive me. I did this and that. Please forgive me. Then the wife anofana kuresponda, you are forgiven. Kuruta don't worry, they didn't I can't. Saka the moment yekuti murume admit andika, ndinoda kuti iwewe mukadzi kutaura kuti baba ndatambira kuregerero ndarugashira. Ndo the same pamunonetsana mumba munenyo mashoko amunotaura kuna baba. Even though manga muri correct andika, I need you also to say please forgive me daddy. Pape ndakazonyanya ukugumbuka pepe ndikakuti urimbwa. Tukunzwanana? Baba what yes, forgiveness is granted. Hello? Saka zvinoreva kuti kana takutaura nenyaya yeforgiveness, forgiveness iri two-sided. Iwewe need kutaura pako pawakatadza. Pawakati mai vanofana kuteerwa pavo paakadii zvichireva kuti pekutanga ndinoenda kuteerera nyaya iwe ndudza mafilta ako chisapota iwe ndudza mafilta ako chisapota then kana ndabuda mpezo ndati nyaya ndainzwa iwe uratidza kuti nepo wakatadza uratidza nepo wakatadza akuti mtu baba unepo wakatadza akuti mtu mai nepo wakatadza iwe taura pawakatadzira uyu yataura pakatadzira uyu. Hello. The moment yekuti mai vanoadhimira zveshuwa ndakatombotadzawo toti right. Christ sezvaakakutadzira paakakuregerera watadzawo regerera baba. Christ wobaba sezvaakakuregerera mamutadzira regerera wamai. Nyaya inetse baba. Tiritezerapa. Amen. Alright, ndapotaura nyaya yechinhu chinonzi rape nechinhu chinonzi anger kwatati kutsama nehasha. Chii chinopedza hasha? Hello? Chii chinopedza hasha?
Proverbs chapter 15 verse 1 inoti mhinduro nyoro inodzora kuita sei? Yes, soft answer turns away wrath. Hello, soft answer turns away. Ndopandiri kuti baba vakagumbuka vakaita hasha, baba vakagumbuka vakaita hasha, mai mukati mai obva kupa mvura, hapana problem itika andika, but the moment yekuti baba vaita hasha iwe woita hasha inoita problem. Munoona zvikonza maproblems mudzimba kana mumabasa, ndizvo zvezvo. Saka problem yatinayo panyika ndekuti vanhu vazhinji hatikwanise kukumbira ruregerero. Halo, hatikwanise kuita sei? Yes, tinoblemana. Ndakamboitaura nyaya iyi kuti kuna Genesis Adam achinzi Adam asi wadya kani muchero uye wandaka kuti usadye, Adam anoti mukadzi wamakandipa anopomera. Mwari pavanoenda kumukadzi, mukadzi anopomera chi? Yoka. Matthew chapter 7 verse 3 to 5. Matthew chapter 7 verse 3 to 5. Unotarireiko rubanzu ruri muziso rehama yako asi hauoni danda riri muziso rako? Kana ungataura seiko kuhama yako uchiti, rega ndibvise rubanzu muziso rako, izvo danda riri muziso rako? Iwe munyengeri, tanga kubvisa danda muziso rako ugoona kwazvo kubvisa rubanzu muziso rehama yako. Halo, kana takudhila neforgiveness hainetse. Tunzwanana? Haisi nyaya yekuti baba vazvandiita so vazondidai. Usati watanga kutaura zvababa, usati watanga kuita sakamuti kari musoro rababa, mune zidanda riri musoro rako. Tunzwanana? So instead yekuti udzadza baba, tudze dzako. Hainetsi yakadaro. Hello? Chapter iyi inongoshuwa chete kuti we need to acknowledge our failures. Hello? Tinofanira ku acknowledge our failures. Kochi chakaipa kuti sorry baba, I was wrong pandakataura zvakati. Sorry my boss kubasa, I was wrong pandakataura kwamuri zvakati. Instead of saying bosi problem iripo ndekuti boss akati makaiva zvino zvinotomira zvakadi zvakanaka. So the moment yekuti one aadmita issue iripo ndeyekuti tinofanira kuregerera munhu upi? Hello, zvandinoda kuti tiite pano, toda kuti tisimuke netsoka dzedu.